ndiri huruza ndakudakuto femera vanogadzira machira kuti ndikuone sei zvigere mudenga ramwari kuti zvive panyika panapa ruvaro vamwari Aleluya. Imakatora machira amaisi. Vakudalutsera machira. Mukashongedza mhendo. Ndinoda kuti ndandi gumirwe. Nekuti baba akandirongedzera zvese. Nawo haisi kukanisana. Nawo haisi kutukana. Nawo haisi kurwa. Hamuna kudzidza sei pano. Kunodzikana wabva mumba yeJerusarema. Uye tikupepe kugara. Kana wabva kunyenyedzi nomwe. Saka pane munamato utaitwa. Kuti zvinoitaura rechiti.
Ok,
Bye.
Ruvano amore. Alleluia. Amen. Ayo kuimba kwa tendi kwa wanda. Hatu opela kwa bantu abantu hunzi. Zechitele mzadzokere mwine nzasa. Hatu abreshka lo kwenda mnalitani. Izi zero katumarine zvese. Hatu mvili umile mnalisimalisi. Hatina kumbositera kunozvitaka. Hata na natela na obata. Takatozvifunda tiri pano. Takufunda silapa. Nekuti tine nyanzvi yacho. Kahona lititsvato ne. Ndechipi kuti munoti hachina kupatsanura. Hatu kusa sina kudzataluswa. Ndechipi kuti munoti hachipatsanurike. Aleluya. Ndakuenda kunotara ndichinopetera. Hatizamakie. Baba ukaita hana godongo. Hatizata akadira kuna kupai. Uyalinika. Basara anoita. Ndora acha kupai. Hatizanika wona. Atalunela yo. Asiwaka vimbisa uchisa. Kwata watembisa esiti. Basara ndakupai. Umusebenzi lo yininikeze ona. Muzazoraswe naro. Hatizalatakayo. Wakasara kubhate bileja satai. Wakasara kusukusela utebile jangakahambi. Waitana kusikwa kwebasara kanaka. Yes, go much at it. Iman Watema, Natakana, Samuana, Sinakodo, I know what to Natakana, Rimunoti Waipa. You are cutting the Kakupai, Mandis or Takutakura Bassa, Limuzi, Mitakura, Yubasa, Nenikai Kokoroz, Manamitika Kokoroz. Suma, Chifamba minotaurira nika ndiri basara kanaka je murume wakapatsanura aya makore manomwe akanamadzo pateranji aivere chitsidzo chake gabhurere waiti gore rimwe chetekana chingera kwana pamwako gore sangana imose kana muchigamba sangana mose unosangana nemuteuri wagabhurere nema yakusangana nekuverengwa kwenyu I'm going to go to the house.
Yeah.